Oyo. Guys, you see me, I'm smiling today. I'm smiling, but I'm a bit nervous, you understand? Today is another day, another dollar. Another day of shooting couples exchanging phones for 60 seconds, bruh. I recently posted, I think, 2 videos of couples exchanging phones for 60 seconds. There are 4 episodes now, but the last 2 episodes were crazy, I don't want to lie. Anyways, if it's the first time, please make sure you like, comment, share, and subscribe to my channel for more and more content. Welcome to Esha, guys. You see me, I'm very nervous, man, because I think there are people that are jolling there. I don't know what's happening there. As you can see, something is happening there, you understand? And guys, I want you to exchange phones for 60 seconds, guys. So this is another thing of showing you this thing is real content, no staged but real. Anyways, basically what's happening today is we finna go to this couple which is chilling there, and I mean TikToks, and then to know those guys, I want you to exchange phones for 60 seconds, you understand? Because I'm fixing the country, you understand? Today I'm shooting in the hood, I mean Aspindale. Why not? Let's go, guys. I don't even know, man. I'm nervous because anyways, guys, I do anything for you guys because the arrow, you understand? Anyways, can also subscribe at the end. Don't know no better say because it's about to go down. Oyo, Madi, it was subscribe. Oyo, Maida say, Polato, Pabo, Andy, Sagamana, get to not offer. Oyo, Maida say. Poire nkomo. Wanasema mix. Oyo, sisi. Abana pasi baden. Kuma kamera ndi. Ata don't mind my cameras, we just kungofunza wakamera ndi. So panika ma videos and shoot and YouTube, I don't press makara. So panika ma videos and shoot and couples exchanging phones for 60 seconds. So ndozongotendera muhudu maize, but atongona makamera, but atongoti ndo ma love base and rutsvaga kai. All right, yeah. Saka ngoti maize. Anyways, maida say. Ndizoti do you mind because ndongoita ma videos YouTube, and then my people they want to see vanhu kuti varoita sei. Aminoti mungaita problem nazvo. Zvinozoofenda here kana kukanganisa zviro. Ma games akachena singaite, as long as imi mune munhu muringodana na budget, zvinhu zvakachena singaite, ma games are clean. Baby zvinoita? Tikumhanya. Ane baby tikumhanya. Ma 2 minutes. Kumhanya tasa kudotobuda. But 2 minutes. But some like 3 minutes, 2 or 3 minutes, that quite long. There's just like 5 questions and stuff. Hey. 5 questions only. Buda zangu zisho. But my 5 questions only, just 2 minutes. Waraka. Tikubhadharwe. Ande. Murobhadharo. Yeah, but I think review zvangu ndona kuti review. Munodi review mari kwamda unoenda upi? Papika mpe. Papika pageta. Yeah. Papa liter. It's not like engage kana liter. Yeah, but Joko ndiri tuendewo munobva matonondisiya ivo. Ndogare. Wara mndaranga tingoite timboona. 2 minutes ka. 2 minutes yet. It wasn't necessary though. But 2 minutes yet, 2 minutes bowandi. Oyo, saka mana ndadzoka. Ndiri muno muaspindeo kuno kuzoni chikuno nemazoni raspindeo. Oh, ingori kunonzi kuzasi, kunonzi chikuno kuforge kamene kwandiri kuno. Ngatingozviite private. Okay. So guys, tiri kuno ku private ku Aspindale. And today I'm back with another couple. Guys, the last episodes vanhu vakamafarira. And my last episode akaenda nonzi mbenembezi. Anga iri ngozi. Mzare mavira. Akarima 1. Zvoti ipapa ndakatoposa ndasadzika ropa. Hondo. Kana zvane violence inozobuda. But it's not that deep because one of the member makabo she was mentally disturbed saka. Oh, muri mentally disturbed. Aiwa. Saka hapana noizinomboitika. Kanganiswa manje. Isn't kuti it will affect us. You won't be affected. Don't mind. So mana panapa ndine couple panapa. So mana ini nangu singade kurebesa nyaya. Personally I break relationships for a living. Those ndotodishike sasa. Ndino break ama relationships. Manje yangu aizoputsikire mndara. Aiwa amaya. Ini ngaputsike. As long as it is straight. It is straight as that. It is straight. As long as can is straight shit ama one. It is straight. Okay guys, you heard it for yourself, and this relationship is straight as trababalas. Anyways, mkomaunga ina ndikutamsanya yenyu sereka na ngo yenyu. Panapa tunete nonzi couples exchanging phones for 60 seconds and there. Siroti mimi 60 seconds vala chete. So 60 plus 60 2 minutes. Saka imi munopa munhu wenyu phone yenyu otaura kuti amuna zviri kuchitwa eromo, and then imimi sisana munopa munhu wenyu phone yenyu otaura kuti muri clean ramuna zvamuri kuita eromo. Tozita. Ma 2 minutes yet. Tozita. Which is 2 minutes. Ranga tingozviite fuck it. Okay. Kokuno kumuroti china.
Ngatiti. Muri kuvare? Kuna mama. No, takwatanga tichida kuenda muchimbotitora. Kuvare. Mamdo munoite ku Pick n Pay? Toda zvinhu zvekubika manheru. I will pay for it. Anyways, Amana, tini kapo iri panapa. Saka who is starting? Who is giving first? I have nothing to hide. You have nothing to hide. Satotanga inyo. Yakanloke. Yakatovhurwa. Okay, so yeah. Atoziya password yangu. Password unoiketa? Ndoiziya. Okay, so let me give you some keywords to search. Search my keywords along sex, morning after, nudes, pregnant. Now I'm pregnant. So 100 right. So far, pan. 100 virgin. Oh, muri mandara. And I'm saving it for marriage. Oh, you're saving for marriage. Yes. Oh, we're about to find out. 6 morning after. I'm shooting about morning after. Man, sutenga mama. Anza anosimbisa. Kudari anosimbisa. Anosimbisa. Oh. Asa kachato mama chanza timbosimbisa. Mwa makusema. Nyama ziloto zila kuwedzerwa ma proteins. Anoba ma proteins yodaro. Atitika. Amana chiri mama search. Get to find out this is. 2 minutes takutopeza. There's nothing. Masearch Facebook here. Facebook ananga uta. Because ini ndakaona ma couples asiri kuchita ka ndinonzwa kubatikana. Ndoda kuona ma couples achichita. Love doesn't exist, my brother. Shodi zvenyu muri murudo. I'm very in love 100%. I trust you with my heart. I trust. Ndatokangorovhunza atove 10. How much do you trust munenge ngatange kuno? 1000% baba. 1000% ko kuno. Same. Yey. Zvenyu muri murudo. I trust you with my life, baba. Isu tiri muzvikwereti. Ndakamera mino wangu tiri muZimbabwe. Aiwa ndomutemba. Mune Instagram ere mudaro? Ina Instagram. Okay. Kana pane zvimwe zvindonomutrasa kudarika mai wangu. Muri kuti chinazvo? Aiwa zvinokudzwa. Our guys, we are going through the phone, but it seems like it's dry as. Awa, madzinza ndakutasa dzangu inini. Facebook, Instagram. Tatiana ndeshamwari. It's dry. Anomuziya. You know Tatiana? Yeah, I know her. Oh, and also you can't trust friends in relationship here. Iri dry. Okay guys, taona phone iri dry. Zvakaoma. It's dry as Zimbabwean economic. Tokumbiro yenyu ka my sister. Password munoziya zvenyu? Yeah, password akanditaurira. Anditi. Anditi ndizvo. Unoona Sole? Mate? Sole unomuziya? Solo enlighten me. Solo don't worry. I will enlighten you. First get enlightened by this phone. Visible? Yeah. Yeah, okay. Are you shaking? No. Why are you shaking? And the WhatsApp is locked. No. Unlock. Why do you lock WhatsApp? Munoisechi WhatsApp. Munokechi WhatsApp. Tinogara nevana. Saka vana unoverenga mafoni? Yeah, vanoverenga mafoni. Oh. Okay. You're sure? Yeah, I'm 100%. Oh. All right. Matindo sejochi 6 morning after nudes. I'm home. Man. Moda man. Mari. Hapana singaide. Anokupa boyfriend ala girlfriend ala. Anondipa zvake. How much? 120. Ndovunza. Ndanzi Gerald. Ndinokuudza wanesha Gerald. Iwe brother yashanti vanogara pakona apa. Shanti shamwari yangu uiziye wewe. How can you become friends nemunhu akadaro? Ndomuziya kamunhu iye. Igudo. Runojika. Runoseva. Pane zvimwe bro. Hapana zvimwe unozoti 20 DP. Hands okay. Ndiye Gerald wacho. Ndiye Gerald wacho bro. Saka ifriend yake pa iwo na Gerald munowirana pakuti chi. Pakuti what ndiye no? Brother yeshamwari yangu. Brother yeshamwari yangu. Saka yo ndakatombotaura unomboziya. Ndakatombomuudza Gerald uka but last time ndakamubata futi achitara na Gerald iye futi. Ndakamuti Gerald aitomkumbira futi mari futi. Aitomkumbira mari. Saka tuzi. Ndakudza kuti ndianondinetsa wani. Andina kukudza. Alright, mira. Pamberi pevanhu kasi ndiwo wavadedza. Ndoshedzire nini? Aiwa. Tayatega. Maya, isu tumwa nemweya.
totumwa nimwe rima nasata wewe usati ungusingaziye Gerald wauda kundivhurira hombe pane nditonomuti go back machaston apa bro vakutonzi anzi uya murai ndiripo panze chaga yo chaga here tinogonongoenda why usiri kumblock ngamubloke iye chingomubloka ngonoma unblock bro bloka izvezvi aiwa zvazviite name my sister tuzo why are you cheating I'm not cheating yo anzadzi shamwari yako baby ndakambokuchita handitozieka anotaura ega utanonditrustero anotaura ega uchiri umutrust pasisina ndikushandoita sei pondapererwa kainini pane zvimwe maonekwa Gerald ko maonekwa Gerald I think pane zvimwe wait ini ndambotaura akakuti mufoni mashayikwa chinhu kana wana una musikana unotaura naye here ungashaya musikana kana madedzana nevanhu vako wagara wadhilita chindipa foni yangu tawatega kufele iye amuzadzi futi wanzadzi zese my brother yes zoka sitone kuno unozotika akasike kutanga bro pane zvimwe unomboziva ketipinde aiwa bro unonyanyoteerera vanhu mayas apa hapana kuteerera vanhu apa tikuteerera foni yenyu aiwa saka tell us Felix ndiano ibrother yangu cousin aregera yako bana my brother she's cheating what are you going to do with uda kuti tiparadzanzwe nevanhu vakusingaziye akutotiziya takutoziyana aipiwa kaini tinodzisovha tiri mumba takagara apa tichori pamwe vanhu but nemaflowers andikakupa pavalentines ayo ungandaro makwanisa kuzora maflowers ede maflowers andakarasa kudhara akasvava mari yacho my brother again iwe shamari una moyo here inopanana iwe handikuhage unondidzosera mahaga angu chindipa ifoni yangu mira hold on bro chimachengeta foni ndinakatenga kaini unoziva chibva watotora foni yako foni ndinakatenga kaini my sister amuna kapinge foni pada kwe line kenyu because you don't deserve this one saka uda kutora foni yako pamberi pevanhu yes ifoni yangu uda kutora foni yako pamberi pevanhu here kana boots ndonotozitora boots ndeze kushini kazi ndeze kushini kazi asi mashure akunditira here ndati hasi mashure mesiya mbotuzo why are you cheating why are you cheating chibotuza wakutokanganisa marriage yangu panapa but uri kuchitire anzi kwatora boots bvisa boots shamwari bvisa iwe panyaya dzakadai so chimomire chingobvisa boots acho ndezvako mimi ndimakatengere boots acho ndimada kudzorera boots usada kuonererwa nemasiso evanhu usada kuonererwa nemasiso evanhu but why are you cheating unodedza vanhu vako kuti iwe dzima chikamera chako but why are you cheating vanhu kuti vavazotiparadzanisa panapa uchiita zvinhu zvisina basa zvinhu zvakaora uri kuchitirei isa chikamera chako my sister nyara but chingonyara doninyadzisa pamberi pevanhu chatisingawirirani here hamuchatowirirani anomuziya Gerald ngamomira mafani brother come back what are you going to do with there uita senai amana we are here is going Benembes is going Barnabas what's happening my brother what are you going to do with there bro takanobdokata nozo ndakambozuudzwa nemafera angu ibadi she's for the streets mafera angu rakantaurira apo chirega kuchema umana weduwe mafera angu rakantaurira so what are you going to do with there bro let's cut it off bro anditika don't worry bro you get someone who is better someone who respects you bro this girl there for the streets bro my friends vakandiudza vakati musikana unayo she's for the streets haitisha iwe wakaita naro wakatombogara ndiyo pasi wakasimuka unozopauya pepe you had confidence ndichone 1000% shit now it's 1% you had a lot of confidence yo ndandakaseva mari udotonorora bra ine motenga kamotake indra yes sorry my brother so guys as you can see it's another day another you there's no love in Harare mana there's no love in Harare what ways do you want to tell kuvanhu vari muno muZimbabwe vari kuita zvekujola vari kudanana mungade kuudza kuti shi musaite zvekujola guys regera yako mana hakuna punyutso unoremara bozi aya mawana hazviexiste bozi munhu anongochuchu unotrust aka anokurasisa bro at least you find out usati vanobvisa mari because totenda mwari kuti zvatoitika like so bozi dai papa sine zvozvika bro taizozira kupi pakashata this program was proudly brought to you by Praise Makara to save the world to save the brotherhood ngetimboona my sister who is cheating aufa guys zvakaoma zvatiri kuona munyika munomu
It's another day, another you. Now, my sister, Chadongo, but why are you cheating? Aiwa, do you feel after cheating? Kanganisa marriage yangu. Tata kutoplana maroro moyeni zvimafoni zvenyu muchita mafaniza But kadai. now that apasina maroro muri kunzwa sei? Unomuziya Gerald chimomirai maroro ndo atoriko. Mario jakutonoimwa. Maroro ndo atoriko. Hapana zvanondudzo. Anondudza zvekuti aswi yozororamba kwedu. Handite. Yatu yakanaka longa zvambukile lo munyaka. Handite yoyo. Guys, another day, another zvambukile. Iwe shamari chitodzoka kunokutitaurirana. Sei lo munyaka. Nokori kuenda. But why do we cheat? Musajairire vanhu muchidaro. Ish, guys. Zvakaoma guys. It's happening. Zororamba kwedu either ukuda kana kuti usikuda uri kuuya. Shinaro here. Ari kuuya. Yo. Umadana nene 4 years. Degree kai. Unokwanira zvinhu. But ish, why did you cheat? Ana momuchita. Achira kufona. My sister, daira Gerald kwa. Kana ari friend chimudaira ka Gerald. Uya naye tidaire. Anzi phone yangu. Yo guys. Zvapera mana izvameno zvavari kuita. At least avana kurovana. My brother, just run away from here. You do whatever that you're doing there. As you can see. Yo guys, zvakaoma guys. Anyways, can also subscribe. Please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content, guys. Read come Zimbabwe, there's no love in Zimbabwe. There's no love in Harare. These girls, they're at business, they're at work. Amanda. Anyways, do what you're doing best, and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Prince Makara. Don't forget to subscribe to the sponsors of this video. They're here on the screen, and do what you can do best, man. Peace out.